wainditsanangurira zuro ukati vana vangu vakadzoka. Tikati ko vakazodzoka nekuda kwei chakati ko makadzokera nemudzimai here chitsanangura. Panhoroondo yevana. Vana vari vaviri ndakapesana namai vavo kwamakore 4 years ago. Mai vakaramba kuenda nevana. Ndikaendawo kumutemo, vemutemo vakati kana munhu aramba kuchengeta vana, hakuna mutemo unomanikidzira kuti achengete vana. Imi makasununguka kuti muchengete vana venyu. Zvamunotoona uyu mudoko une 7 years akangotosiwa arumurwa. Mumwe wacho mukuru une 10 years. Saka vaenda for 4 years vakazodzoka this year musi wa 10 June. Ndokuwana ini ndisipo ndaenda kumagrosa ndokubva vango paza mumba ndokutora nhumbi dzevana ndokutora vana ndokuinda ndokisa mota ndokuinda. Saka takazama kucommunicate navo havana kucommunicate sezvo munhu anga adzima foni asi takangonzwa navavakidzani vakavaona kuti tavaona ndivo vatora vana. Tikaisawo nyaya kumapurisa, mapurisa vakati chiregai titsvake nemutsvakire watinoziva nesiwo tichizama kukonfirma kuti kumusha kwavo vari kupi nekuti takanga tichida kungonzwisa kuti zvavatora vana vanonogara zvakanaka here, vari kuenda kuchikoro here, tichida kungonzwisa sezvo murayiro uchiti mai vane kodzero yekuchengeta vana vavo. Saka zvaita saizvozvo pa last 2 days dzapera idzi ndakaona vana vachisvika pamba. Ko zvaita sei zvikanzi tabva manga muchigarepi zvikanzi hatiri kuMashava namama. Ko magodzoka zvaita sei zvikanzi mama ari kuti takapisa imba asi hatisisu takapisa imba. Saka vangotikwidza kubva kuMashava kusvika manyika vakati chiindai kumba kwenyu. Ko manga muchienda kuchikoro here zvikati hatisingaendi kuchikoro nemhaka yei zvikanzi kuchikoro kwakanzodiwa matransfer letter nemari mama akashawa mari yekuti tiende kuchikoro. Anenge angoti nepapfupi ndio nhoroondo yacho yemukomana nemukoma wake. Ndida kunzwisisa padokodoko. Imimi muri kuti mai vanga vachigara nevana kuMashava tazviwisisa. Ko para kunzi vakazokwidzwa bhazi apa. Kudzoka kuno? Vakavakwidza bhazi. Imi mama udzwa inyu? Ndandisina hapana ndikomisa. Saka makazvisiva sei kuti vana vakwidzwa bhazi? Vakafona vakati vasvika manyika mugrowth point ndobva vandifonera. Ana vakufonera? Mudzimai akati ndiri manyika. Mirei. Mamboti vana vakakwidzwa bhazi saka vakauya nemukadzi wenyu? Namai vavo. Yes. Ex wenyu, ex wife. Akakwira bhazi kubva kuMashava? Kusvika munyika growth point. Kusvika manyika nevana nditi. Nevana. Ndo kuchibva adii? Asvika manyika ndokubva andifonera kuti ndiri manyika gamuchirai vana pastation. Saka nemhaka yekuti network yaibreka ndikati chimira ndinde pana network tigodi tinzwisisane. Pandakaenda pana network ndobva ndafona ndobva ndadairirwa nedifferent person akati munhu wauya muno wanikumbira foni. Ndobva ndamupa foni akafona ndikamubhadharisa. Saka munhu watoenda asi wanditi kana mukazofona panhamba idzodzi muvati ndasiya vana ndongovaisa mukombe weuya kumba ikoko. Asi vakandiparira mhosva kuno vakapisa imba pandaigara. Saka ndo chikonzero chandavadzosera. Chikombe chikwani chavakakwira? Vakangokwira zvimota zvinopirata kuya paMugezi paclinic. Saka makatobva kunoenda kwaMugezi? Vakafana kufamba vega ndakazovasangana navo munzira. Vana venyu vakura zvokudero zvokuti vanozivachira? Asi mumamusha vaingofambawo vachibvunza. KwaMugezi vaifamba vachibvunza kuti toenda kwaMugijima? Komana, that's very dangerous. Because 10 years ago, 10 years angafana grade ani? Munhu akambozononoka kake kuenda kuchikoro nenyaya yekurwara. Akapetwa operation. Ko nari grade 2. Akatwa operation. Right. Ko uyu chikomana chidoko chegrade? Grade 1. Ndosana. Sana chimbochitisa naro zvokuti iwe unongoti uri grade 1 sei. Right. Saka izvozvi zviri mudzimai pakasvika vana makazomufonera muti musisa kuti vana vasvika? Hapana communication nokuti nhamba hadzipindi. Asi maida kumuzivisawo? Ndada muzivisa kuti vana vakasvika ko chii chakaitika ndichibvunza vanokunzwisa kuti vana vakabva sei. Saka vana ndo vakasvika vakataura divi ravo? Vakangotaura divi ravo. Saka sei mai vachifunga kuti hanzi vakapisa imba? Hapana unganzwisisa nokuti hapana communication. Asi vana muchivabvunza vanoti hatisisu? Hatisisu vanoti vanongotipomerawo mhosva ndozvavanotaura. Vanototi ndemumwewo? Ndemumwewo. Zvakaoma. Alright. Saka apa vana makutowadzosera pamasei maprimary school? Zvava kutodzokera kuchikoro. Temino yodzokera kwavanga vachingodzidza zvavo? Vanga vachingodzidza. Zviri sei guys, mana ndadzoka futi kwaMugijima. Ndaifunga kuti video yatakataura kuti yatakapa grocery ndo last video. Zvisinei pane vakazobvisa vakati aiwa toda kuti uyu mukomana anga achibatsika kunyanya kuti asanyanya kugara direct
paruware kana musemende. Saka ndakambenga ndati andogona kuzoti ndamboinda kwarere ndozodzoka ndikati no zvozodisa mangwana gani ngodi ngogara ndasiya ndazviindisa ndosaka mauya ndiri pano zvisinei ndokuchibva zvakare taenda kubhora zuru. Saka tikaenda kubhora ndakasangana nani ndokutongomuti Farai asi ndibaba Mata vanogara kwaShuro pedo nekwanasikala ukoko ndokwanogara uyezve mudiehard weRoman Catholic Church yekuno kuMasema uye kuMasema ndokweduwo futi kwatopindira isusu kumaKatolike. Saka I think beginning of this year patakaita video tiri muno tichitora tiri pachechi pedu musiwo wangu asipo ndobva tazopuwawo mabheke maviri esemende. Saka mabheke maviri aya ngatitei kubva muna January uchipera kupinda February, March, April, May, June, July, August mabheke maviri avo takatingori nawo. Saka zvatikaita patikapiwa mabheke maviri atakamapuwa in terms of mari ndobva tati ini ndikamaita izvozvizvi mabheke aya anogona kuzoexpire kana kuzouma ndochibva ndaramba ndichitsvakana nevanhu vangu vekuMasema. Saka pandakambouya panapa izvozvi ndokuchibva ndatosiya message ndikati muvaudzei kuti kune mabheke maviri esemende ariko kumba uko asi kuti auya hatizi kuti anouya sei kuMasema kwachoni nokuti ndesingazivi kuti vanoshandisa sei paprotocol dzavo. Ndotazomboenda kwachikari video yacho muchazoiwana sadai kanda futi yavaiita zvekubika ndari kuti vange vachireiza mari yekuvaka kereke ravo yechechi sezvo vachipindira pashe. Ndobva ndavatsanangura ngati mabheke aya aveko kumba haasisiri mumari aveko kupi kumba maviri mabheke aya. Saka apa pandakavaona zuro ndikati tochidii mabheke aya ndakuda kuchidzokera pamuKwarare zvino ndozodii hamuzomadi kumashandisa here kana kuti anozogona kuuma ariko kumba ukoko ozoshaya futi use. Ndobva vati orit ngatirongei ivo vanoziva kwavanomaisa. Saka ndosikatauya nawo kuno because chapfuura kuenda kuMasema kuchikoro kuMasema primary school ndofunga ivo vanozoziva kuti zvofamba sei. Saka baba Martha chimbokwasai vanhu vanonzi mashemarians. Makadi henyu zvokwadi tinotenda norubetsero rwamakatitumira rwatakaona. Tava kudaike zvino kuchitangisa kuvaka zvisinei kutsanangura kwavanga vachiita tanga tichimbori mudambudziko rokumhanya nokutsvaga mari yabhiridha nekuwedzera idzo dzesemende. Saka kuda kutangira pavhiki rinouya iro kana holiday yapera tinenge takutokwanisa kushandisa idzo semende dzamadai kutipa idzodzi. Saka zvokwadi tinoramba tichingotenda norutsigiro rwenyu rwamunotipa. Rambai muchitibetsera noti rwendo rwatitinahwo huchiri mberi hatisati tapedza zvatinotoda zvakawanda padoko ipapo. Ndizvozvo tichiri ipapo inini semwana wesangano ndakambovaudza vana mazorodze ndikamboudzana mama ndikaudzana baba zvese ndikati aiwa inini handisati ndabvisawo chipo changu ndakazvimirira saSharon saShema handisati ndabvisa nekuti ndikozi kuti hasati ndasvika palevel rekuti ndinge ndichikwanisa kunge ndichiita tithe yangu iyoyo. Asi tithe yangu kana kuti kutenda kwangu kuna Mwari ndichakuisa asi handisati kuti ndichakuisa sei handingapromisi neme kuitira mangwana vanhu vanozofamba muno mumandarumo vachita kanzi tichaunzirwa chakati izvozvezve handidi kupromisa zvinhu zvokuzoti zvononzosira mangwana. Saka ndichaitawo chipo changu asi kwete izvozvi hameuti rini weda kuchimberi ndizvozvo. Anyway yevaRoma iyi saka semende yavo tinayo mumota umu zvakare mabheke maviri tinozvitenda. Then tochidzoka uku kwaMugijima. KwaMugijima munoona chikomana chiri apa budhi tipei tihwe chingotanga matisiso kuti ndiani ari apo. Uyu unonzi Nyasha Mugijima ndo second born yangu iyi. Mukoma wacho hapa asi uri pano pandamutuma hake. Sekuru zviri sei mbomborosai vanhu. Makadi yenyu stiripo. Hallelujah. Amen. Right. Iwo ngatimboya padhuze apa vana vangu vambosara vakadai. Uyati vaviriwo kudai. Ndatisobusa vanhu. Right. Iwe ndakasangana newe zuva apa mota yedu yazakashena hazvinazvo maka. Saka iwe da kuti unditaurire. So ndakasangana newe kumabhusa kwaZinata kwaZinata kuprimary school vanhu we ini zvekuzoti vanhu vanotanga kuti kwaZinata kun'anga ina ntombodi inzvimbo yedu inotori location. Saka vanhu havazviwisisa pfungwa ndekwen'anga. Anyway
kwaitambwa mabhusa uyu ndikamuona zvakanga kuti iwe ndanditoda kuti uzokufonera kuti ndikudzoti mangwana ndouya kuona ndezvinhu zvauyuyu zvangoni zvaakanzi anga achishandisa neniwo handitozivi kuti zvoshandisiwa sei saka tichavhura hwani peki tongotasa kuti tichingonyebelana tichifunga kuti pamwe choshanda so kuitira kuti ndofunga asati amwando nekuzviitira mesi paya nozviwetera paya asazosvuka ndofunga ndombufunga kwangu right asi sataenda kunyaya idzokupa chipo ichi wainditsanangurira zuro ukati vana vangu vakadzoka tikati ko vakazodzoka nekuda kwei chitakaitwa makadzokera nemudzimai here chitsanangura panhoroondo yevana vana ava vari vaviri ndakapesana namai vavo kwamakore 4 years ago mai vakaramba kuenda nevana ndikaendawo kumutemo vemutemo vakati kana munhu aramba kuchengeta vana hakuna mutemo unomanikidzira kuti achengete vana imi makasununguka kuti muchengete vana venyu sezvamunotoona uyu mudoko une 7 years akangotosiwa arumurwa mumwe wacho mukuru une 10 years saka vaenda for 4 years vakazodzoka this year musi wa10 June ndokuwana ine ndisipo ndandaenda kumagrosa ndokubva vangopaza mumba ndokutora nhumbi dzevana ndokutora vana ndokuinda ndokisa mota ndokuinda saka takazamawo communicate navo havana kucommunicate sezvo munhu anga adzima foni asi takangonzwa navavakidzani vakavaona kuti tavaona ndivo vatora vana tikaisavo nyaya yekumapurisa mapurisa vakati chiregai titsvake nemutsvakire watinoziva nesiwo tichizama kukonfirma kuti kumusha kwavo vari kupi nekuti takanga tichida kungonzwisisa kuti zvavatora vana vanonogara zvakanaka here vari kuenda kuchikoro here tichida kungonzwisisa sezvo murayiro uchiti mai vane kodzero yekuchengeta vana vavo saka zvaita saizvozvo palast 2 days dzaperazi ndakaona vana vachisvika pamba ko zvaita sei zvikanzi tabva manga muchigarepi zvikanzi hatiri kuMashava namama ko magodzoka zvaita sei zvikanzi mama ari kuti takapisa imba asi hatisisu takapisa imba saka vangotikwidza kubva kuMashava kusvika manyika vakati chiindai kumba kwenyu ko manga muchienda kuchikoro here zvikati hatisingaendi kuchikoro nemhaka yei zvikanzi kuchikoro kwakanzodiwa matransfer letter nemari mama akashawa mari yekuti inde kuchikoro aningangoti nepapfupi ndio nhoroondo yacho yemukomana nemukoma wake ndinoda kunzwisisa padokodoko imimi muri kuti mai vanga vachigara nevana kuMashava tazviwisisa ko para kunzi vakazokwidzwa bhazi apa kudzoka kuno vakavakwidza bhazi imama udzwa inyu ndandisina hapana ndikomi saka makazisiva sei kuti vana ava vakwidzwa bhazi vakafona vakati vasvika manyika mugrowth point ndobva vandifonera ana vakufonera mudzimai akati ndiri manyika mirei mamboti vana vakakwidzwa bhazi saka vakauya nemukadzi wenyu namai vavo yes ex wenyu ex wife akakwira bhazi kubva kuMashava kusvika munyika kusvika manyika nevana nditi nevana ndokuchibva adii asvika manyika ndokubva andifonera kuti ndiri manyika gamuchirai vana pastation saka nemhaka yekuti network yaibreka ndikati chimira ndinde pana network tigodi tinzwisisane pandakaenda pana network ndobva ndafona ndobva ndadairirwa nedifferent person akati munhu wauya muno wandikumbira foni ndobva ndamupa foni akafona ndikamubhadharisa saka munhu watoenda asi wanditi kana mukazofona panhamba idzodzi muvati ndasiya vana ndongovaisa mukombe weuya kumba ikoko asi vakandiparira mhosva kuno vakapisa imba pandaigara saka ndochikonzero chandavadzosera chikombe chekwani chavakakwira vakangokwira zvimota zvinopairita kuya pamungezi paclinic saka makatobva kunoenda kwamungezi vakafanira kufamba vega ndakazovasangana navo munzira vana venyu vakura zvokudero zvokuti vanoziva chira asi mumamusha vaingofambawo vachibvunza kwamungezi vaifamba vachibvunza kutoenda kwaMugijima komana that's very dangerous because 10 years ago 10 years angafana grade ani munhu akambozononoka ke kuenda kuchikoro nenyaya yakurwara akapetwa operation kona grade 2 akatwa operation right ko uyu chikomana chidoko chegrade grade 1 ndosana sana chimbochitisa naro zvokuti iwe unongoti uri grade 1 sei right saka izvozvi zviri mudzimai pakasvika vana makazomufonera muchimuziviswa kuti vana vasvika hapana communication nekuti nhamba hadzipindi asi maida kumuzivisawo ndaida muzivisa kuti vana vakasvika ko chii chakaitika ndichibvunza vanokunzwisisa kuti vana vakabva sei saka vana ndo vakasvika vakataura divi ravo vakangotaura divi ravo saka sei mai vachifunga kuti hanzi vakapisa imba hapana unganzwisisa nokuti hapana communication asi vana muchivabvunza vanoti hatisisu
hatisisu vanongotipomerawo mhosva ndo zvavanotaura vanototi ndemumwewo ndeumwewo zvakaoma alright saka pavana makuti wadzosera pamasema primary school zvava kutodzokera kuchikoro teminoyo wodzokera kwavanga vachingodzidza zvavo vanga vachingodzidza pakaipa saka anyway tauya nechi zviri mudzimba zvakaoma zvokwadi ndo zvinoita mwana nere saka izvi guys hygienic pads neniwo bhuti nandidi kukurevera nhema ndogachitaura chokwadi handitomazivi asina bombaona saka gachivhure ndezvauyu zvatauya nazvo takatenga